ndakaita apa kwainyaya yekuti ndaida kukavhiridza kuti ndinyore mama uyu angu aya because ndaida kuregister. Okay. Alright. Saka chicha wakatora? Laptop. Ndobva waita zvinobva wanaitengesa kana kuti wakabatwa usati waitengesa? Laptop ndakatoitengesa. Pandambotengawo chimwewo chikafu chokuti because ndandakuita zvekugara ndega because kumboko ndakadzingwa. Okay. Ndandinogara kuwoodlands, kune dzimba dzakachipodza $20. Okay. Ndatengawo zvimwe zvokudya nemabhuku mamwe andaigara nawo atoriko mamwe acho akatouya kuno ndotomashandisa. Ndinonzi Silvester tapfuma nechirongwa chinonzi icho home away from home. Tinoreveiko kana tichiti home away from home? Zviri kureva izvo kuti kare vanhu vaiona prison senzvimbo isina kunaka yekuti kana munhu aenda kumazuva ndadzoka, asi iye zvinezvi kwave kumusha nekuti kana urimo unoenda kuchikoro, kana urimo unodzidzira mabasa emubato wemaoko akasiyana siyana yekuti kana uchizongowa buda muno muprison unenge wakutogona kuita zvinhu zvawakapinda usingagone kunge uchizviita, asi kana uchinge wakambenge wazvitanga uri kunze unoramba uchisvopfuurira mberi wapinda muno. Ndosaka chiti home away from home nekuti zvinhu izvi munhu waifanira kunge uchingozviitira kutechnical college uri kumba, asi iye zvinhu zvawakwanisa kuzviitira kutechnical college ari mabasa akanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Chirongwa chavakaona kuti aiwa munhu haangadzokere kumba akadaro asina chaakabata, nokuti kazhinji chinoita kuti vanhu vazopinda munyaya dzeusungwa inyaya yekushaya. Kana washaya unopedzisira watora chinhu chemunhu usina kukumbira. Izvozvo vakazviongorora vakazviona kuti mhosva zhinji dziri kuparwa nevanhu vakadaro, vakati zviri nani kuvaita empower with the skills kuti kana vachinge vabuda vazove ma-entrepreneurs. Ndodonzvo rechirongwa chinechi home away from home, kuti tipote tichikurukura nehama dziri kuita macourses akasiyana siyana vari muno mumaprisons. Nhasi tiri kuGwero kuwawa prison, musha mukuru une technical college inoshamisa inotyisa, motor mechanics dzinoitwa, auto electrician dzinoitwa, refrigeration, kugadzira door frame, kugadzira window frame, zviri kuitwa zvese, carpentry, gardening, chiko chaunoshaya panapa. Zvikoro zviri kudzidzwa, O levels ari kunyorwa nevana vari muno muprison. Ari mabasa akanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Nasuno tiri pano pawawa ndawana mukana wokuti nditaure nemukomana ari makore 20 years wekuberekwa anonzi Charles Madzure, ari muno ari kuita course yerefrigeration. Tinoda kuti tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei, asi chimwe chandafarirawo ndechekuti anobva kumusha kwangu kuHwedza kwaGotoku, inobva kuHwedza kwarambana pasi, tinongodambura negomo kudai so tinenge tatosvika mumusha mavo. Charles, ndikukwazi wakadii zvako? Ukaona munhu ane makore 20 pafambiwa ka? Handiti. Ngatitange nekutaura. Charles, wakakura sei iwewe uye wakakurira kupi? Ini ndakakurira kuHarare kuFakosi ndiko kwatatanga chigara, patazouya kuno kuGwero 2018 ndakagara muKopa. Primary yangu ndakadzidzira muFakosi, ndakazobva kuHarare ndiri form 2 chiya kuno kuGwero ndakanyora form 4 yangu ndaita 3 subjects. Ndakazosungwa ndakugara kuno kuGwero pandaiswa kuno kuChere. Ndikuita masubject angu 3 mamwe andiri kusupplement ndiri muno mukati, geography neEnglish necommerce. Ndoda kuwedzera pane 3 andinawo. Mamwe 3 awinawo ndapewo? Ndine history, Shona neagriculture. Alright. Saka aya mamwe aya ari kunyorwa rina? Ndikutanga kunyora musi wa 14 October gore rinori. Mai manje apo? Saka musi kutorara nekuverenga lo? Balance kwese. Anditi apa uri kuita futi course yerefrigeration. Sei wasarudza refrigeration iwo? Ndakaonawo kutoti hapana munhu akambonditsanangura kuti tichiri kuJeri kwatetiru kwakanditi course iyo itori right, dai watochuza iyo because vakawanda havatoifarire pose havatozive kutoti vanongofunga kuti kaita uchiita refrigeration kugadzira mafridge chete, ava unotobatanidza nezvakawanda because une
ma-air conditioner to department racho nema-cold room to department racho newayo mafiriji madomestic anoshandiswa mudzimba. Tikangonzwa ngoti fridge katongofunga yedu mudzimba ma-upright ma-8 cubic alright nema-deep freezer. Okay, zvinotosvika nekuma-cold rooms nekuma-air condition. Kuma-air condition. Saka patoti wakaita lucky here kuwana munhu ari muno makakufurira apa itori advantage yandakawana. Pamwe izvozvo dai ndakatomanyira kukapendra handisi kuti yangu yakashata. Vezvinozvo vanoita izvozvo kuveza vati wandei than vanoitoto zvema-refrigeration because panapa kumedium takati 10 asi toita refrigeration ndiri 1. So kudepartment kwangu ndonoti pamwe ndakabudawo kati muno mundane kadhirangu rokuti ndakukwanisa kugadzira mabasa ondokwanisa kumawana. Zvekuita zverefrigeration zvinotoitwawo zvekuti tradesman inonzi moitawo trade test. Totononyora kupoli. Nyora kupoli gweru poli yemunhu woprison notokubvumirai kuti mubude munonyora exam kunzoko. Saka pane pakuzodiwo zvakaita semari dzekuregister because unonyora theory anopasa theory wakunyora chipraki papasa praki wopuwa kadhi rako kutangira paclass 3 class 2 class 1. Class 2 ndiyo inenge iri akutonga class 3 yekutanga ndiyo yemadomestic hakuna zvinonyanya kunetsa straight asi totoda maclass 2 maclass 1 wayo kuti tonokwanisa kuendawo kunze kwenyika uko notsvagawo kugadzira macommercial. Maclass 2 ndinotangira macommercial nekwakuwanawo ma-cold rooms ma-air conditioner asi class 3 hamadomestic ndiyo yamaona yange iri pasera apa tazoya pano yange dotogadzirwa yakatomirira kuti iwo uisote totobata. Saka izvi tingati uri wapa level yakadii manje pacourse yako yerefrigeration? Ino ndane 3 months ndichiita tichangotanga zvavanoita vanoti vari asi isu tiri panditi takatouya maimhanyi nekuti pane vamwe vainguva vakarohwa nemaminister vakabuda jeri saka kwakasara kuna vanhu 3 vakawedzera vamwe saka tichangotanga asi pane zvimwewo zvatabatawo. Pane zvawabata achimbotaurawo pane zvawabata totangira kune zvevanhu vekumba zvavanoziva vakawanda kudomestic uku ndezvipi zvawabata pamafiriji ekumba? Mafiriji ekumba toti fridge yauya saizvozvi so yange iripo yakafa ma-evaporators kuti kuda kuti muiswe agadzirwe mapaipi acho anoisa chando kuti ikwanise kushanda. Saka mapaipi acho pamwe aitonyorerwa quotation nasevedu vatetinawo zvokudzoti panodiwa zvazvo zvakati asi apa tanyimbonzi chimbotarisei zvimwe zvatakakudzidzisai. Mathermostat ndeipi chiudzwa kuti compressor uchibva pacompressor inouya kudischarge. Compressor it is the heart of the refrigeration system. Inopampa magas refrigerant ndio inonzi gas paine ichipampiwa yopfuura nemudischarge ichienda kucondenser which is the where it rejects heat. Also it changes state from liquid to vapor ichiuya kufilter dry. Manenge kuti mafambiro anoita refrigerant gas through the system yerefrigerant. Ndo process inozoita kuti fridge izoshanda. Sati ichitsvaga pane fault vakaona pane fault sepanapo dzimwe nguva tine mumwe munhu ari palevel ripi pamusoro pedu isi tichatanga saka vanenge vachibatanidza asi uyu akapedza aripo isusu takunyazoita kuti techingobetsera uchibetserana. Ndinotaura chimwe chinhu saka chinozoita kuti bhodhi yefriji ichi handiti kuti tikasvika pafriji ndikaibata kudai ndonzi vaya kutonhora mukati zvinezenge zvazobva sei kuhati kwawanga uchitaura uku kumacondensation kumavhepa nemachubhu aya zvinozosvika sei kubhodhi refriji kana wakuzviziva? Ikoko ndikanyepa zvangu kuti asisati anyatsosvika ikoko asisati angangodzidza kubva pacompressor kuya kuzasi kuya nehau magetsi anofamba sei kubva kumadomestic fridge zvinozi anoita sei achifamba kuti
anobva kuzasi kune tambo inofambisa inenge ne life wire ne neutral wire ne earth tanenge achifamba achiwa kuti azoenza magetsi anoitisa light mukati. Alright. Woye ukavhura fridge rinobaka futa ndii. Right. Okay. Interest besides pane zvawaona so far uri kuona zvichiva chiri chinhu chaona kuti ichi handichachisiye. Handichachisiya. Blessing in disguise here kuti wapinda munomu. Ndakato zvakaitika hazvo kuti ndakasungwa but zvimwe zvinhu kutoona itori achievement kwandiri, advantage because mumwe munhu atori panze zvozvika anogona kutoshewa mukana iwoyo but ndakatowanirwawo nyasha kuti ndapinda mukati munomu ndakatoiswa kuworkshop. Alright. Hatimbodzikirai kumba kwedu kwatakakurira. Amai nababa vari kweri? Mai ndio varipo, baba vakashaya. Baba vakashaya. Baba vakashaya rini? Vakashaya 2004 muna May. Ndichiudzwa mudzo wangu ndakanzi vakashaya 2004 muna May. Ndibva ndazosarwa 2004 so 15 June saka baba vandivasiya. Vakashaya uri mudumbu? Tinoti nematambudziko. Toziva kuti zvakaitika pane nguva zvazvo izvozvo wane 20 years zvati vakashaya 21 years ago. Handiti. Saka baba vasipo makakura upenyu hwakaita sei namai? Tichiri kuHarare apa pakaipa. Mama vaita zvokutengesa pamusika vachinohodha mbari madomasi. Unotengesa pasamuriwo pamashops. Ndo life yataitorarama chienda kuchikoro. But inini ndaitamba bhora ndichiri kuHarare saka ndaimbopota ndichimbokavhiridzwawo vaizivawo situation ndichibatwa nebhimu kana isipo ndaizongokavhirwa mwedzi ndewebhora ndichidzidza but tinaikunga ndomborovho ndichiendawo. Kuna vanhu vasingazivi zvebhimu yakakubatsira kuenda kuchikoro chii chinonzi bhimu? Bhimu inobatsira vanhu vakaita sei? Inobatsira maorphanages vane one parent sipo kana kuti both. Inenge ichibetsera yaiva yegovernment ingosoti zvegovernment. Zvinova kuti hurumende yakanaka kainobatsira vanoshaya. Handiti? Hurumende yakanaka zvakare futi iri kupa ikosi refrigeration mamuno muprison. Ndizvozvo hari kubatsira. Inokubatsira. Handiti ka. Panguva iyoyo zvimwe zvinhu zvaunoti zvaikurwadza zvaiita amai kuti iwo ugonenge uchienda kuchikoro ndezvipi? Mabasa avaiita vachishingirira kuti imi muende kuchikoro. Zvawaiti dai ndandiri mbinga inini momuzinga dai vanga vasingapinde yavari kupindana naye. Handizvozvo kuti vapozi vaimuka na4 vonohodha kumbare manheru sitori vanchitosara ndiriko. Ine zvinoitika pana muchembere ndiri 1 namuchemberi vangu. Baba vangu vaimbova nemwe mukadzi wavo vanavo. Baba mukadzi wakasheka vazorora muchemberi vangu. Ini muchemberi wangu pandakazozvarwa ndiri 1 ndarabva afa. Saka ini vamwe vanin'ina vangu vese handitovazivi. Kuzona muchemberi havanditauriri kuti varipi because havatowirirani saka handitovazivi. Amai yangu yandoziva ndimuchemberi vangu chete. Asi zita rasenemu yababa unoiziva? Senemu handitoizivi. Hautoiziva. Saka senemu yatikushandisa kuti ningirikini madzure ndeyekwana sekuru. Ndiyekwana mai. Ndeyekwana mai. Alright. Iva vakakuchengeta handitika? Iye zvinezvi ukama hwenyu hwakamira sei kuti wave panapa zvinezvi wamusungwa ivo varipo ndo vanhu vafuti vakakuchengeta ukama hwenyu hwakamira sei? Hana muchembere zvichirai chinozoita problem ndekuona stepfather vangu vandanava ozivo havandidi chikumba. Kuna nda kutoitawo mahard labors kuti ndakambosenza kumachaini. Unoita zvokubikiwa simbi. Kuchibikiwa simbi unondepa ndarawo reni but basa racho mana macontract wakambopera. Tatanga kuitawo musikanzwa yandakaita yakazondipinza mukati muno. Asi besides tatanga nyaya yemusikanzwa yakakupinza muno mukapuwa 2 years unlawful theft. Uri munhu akaita seiwo panyaya dzemusikanzwa idzi tichitadza kumashure? Ndiri right. Zvakangoitikawo. Zvakangoitikawo. Chitaura chii chakaitika musi uyu? Musi uyu chakaitika inini kuba ndakatoita apa kwainyaya yekuti ndaida kukavhiridza kuti ndinyore.
mama uyu angwaye because ndaida kuregister. Okay. Alright. Saka chicha wakatora laptop. Ndobva waita zvinhu vaunoitengesa kana kuti wakabatwa usati waitengesa? Laptop ndakatoitengesa. Pandambotengawo chimwewo chikafu chokuti because ndandakugara ndega because kumboko ndakadzingwa. Saka ndanogara kuwoodlands. Kune dzimba dzakachipa dzema$20. Ndatengawo zvimwe zvokudya nemabhuku mamwe andaigara nawo atoriko mamwe acho akatouya kuno ndotomashandisa. Saka pandakazouya wandasungwa ndataura mukoti sezvakaitika kwaaiwa waifanira kushanda pane kuti uku. Saka nenhau yako ndakuchikutunga 2 years in prison. Kanda 3 years in prison. Kana idzika ukadaro. Saka ujeri kuno kundoziva ndobvisirwa imwe 1. Jeri unobvisa 130 yemakore ako. Saka ndabvisirwa 130 ye3 years ndabvisirwa kugora ndasara ndi2 years. Wakazozikanwa sei kuti Charles ndiye atora laptop? Zvoitika apa ndezvokuti ivo manzwiro andakaita inoti waita operation yavo kune vanhu vaya vanenge vachiita zvongotenga zvimabhudzu zvavo nekutengesa. Wasvika pane munhu iyi ndiye atora kuti munhu akanditengesera ndomuziva. Ivo ndokwawakanoitengesera ivo? Pandatoya kai unoziva so vandirovarova ndakaona kuti apa ndandokuvara pana ngandibvume nyaya. Ndabvuma nyaya. Vati alright. Kana wabvuma nyaya haisisiri problem. Tapinda newe koti. Ndandiswa kukoti. Uchipinda mukoti waitaza kuti uchanoregererwa here kana kuti uchapuwa makore akawandisa ukazoshamisika mashoma kana kuti wakatoshamisika naye waya wakatorohwa nehana? Imo nditaurire majestri chachitaura mukoti kuti ndakupa 3 years zvimwe zvozobviswa. Ndakatobatikana zvisingaite zvinhu kuti ndatofunga totopa kujeri nemanzwiro atemboitawo nevanhu tasingazivi. Vichiti kujeri kunofiwa. Kujeri hakuiti unourawa munhu. Pandiri mukati ndinotoona kuti hakutori nemachanges mamwe akatoitika because chero kuchechi ikaona ndisingatofariri kuenda inoziva mabible study pamwe atichitoita. Amunotoita kuno? Wakutopinda uchechi? Kuchikoro kuno. Chibva kuno ndonoverengawo zvinhu zvangu zveOlevel. Ndasingatokwanisa kutozviita ndiri pamwe ndichitori panze gona kuzatofuririka ndatota wese. Ndakatobatsirika. Ndikabudawo ndonotangirawo ipapo pama-refrigeration. Pamwe timbodzokera kunyaya yekuti kana uchizenge wabuda wanga wataura zvokuti iwe uchazoda kunge uchishanda kune mamwe makambani aro. Vanhu vacho vari kunzoko vanofungidzira kuti munhu akabva kujeri handiti kana kuti akambopinda mujeri munhu ane criminal record haasi munhu ari right. Kuvanhu vane pfungwa idzodzo dzakafanana nedzandaimbova nadzo kudhara waendisa ndakupinda mumajeri, unovati chii vanhu vakadaro? Kuti wapuwa nguva yekuvaparidzira kana kuvataurira zvinhu zviri kuti machanges awaitwa nejeri? Hai, ndinoti kwavari hama dzangu dziri panze dzakaonawo vanhu vanenge vaita vabuda kujeri seniwo, so tabuda kuno kujeri tava panze tinenge tavawo vanhu tatova vanhu vari right because jeri rinotodzidzisa chipita muno nerimweyo. Vamwe vanoti umwe svina, vamwe vanoitawo uri, vamwewo vanowanawo nzira dzakasiyana dzinovapinza nzira mukati muno. Saka ndotiwo kwavariwo vanhu ivavo ngavatigamuchire because muno mutatodzidza. So zvatiri kuita kuno hakusiriwo kuti vari kuworkshop kuno ndova kudzidza. Nevamwe vanotoendawo kugadheni vanodzidziswa kurima, koitawo vamwe vanenge vachitodzidziswa kutogadzira matimu kujeri iko kusiri kuno. Variko vanoita vamwe vanoitawo mabible study, vamwe vanotodzidzawo kubva grade 1 kusvika grade 7, form 1 kusvika form 4 iriko kuriko chikoro. Vanokumbura kuti kana vatoti kabudawo panze vatigamuchirewo hatatu vanhu varight nerehab imwe neri pano totokanselewa so tatouya kubata. Pacounseling ndezvipi zvimwe zvinotaurwa muri parehab? Zviri parehab nana mbuya nana sekura ndezvipi zvavanotaura zvinenge zviri musubject yecounseling vachikubatsira ivo? Vanotibatsira pakuti isusu toti kune umwe munhu anotori nepfungwa pamwe dzandisina izvozvo, ari toti wakabuda panze pamwe ada unodzokorudza zvaakaita zvezvo. Handiti seni kana pana asina kukanzirwa pekutanga ndaitomboona pfungwa idzodzo itoti aiwa
Takabuda panze apa togadzirisa mistakes atakaita pepa takatozogarawo nevanhu vakanaka vanoti chimboenda kuri apo maigadzirisa mistakes kuti kabiro kaunaita kasave nematraces kasava nematraces asi tatoona kuti aiwa inzira dzakashata idzodzo rega tochikoro kuno titodzidza chizosangana nagogo vedu eri apa vatotodza kuti aiwa mwana wangu kana ukabuda so unotanga so uchigadzirisa so nehama dzedu pane dzimwe hama dzototi vamwe vakatodzama kutoti takawire mukati kana kuti isusu takatovatsamwira kutoti vakatotisiya tichiuya muno kwatadza kufambira nyeso vanokwanisa kutunganidza pamwe chete vachitibatsira kuti havakwanisa kuzotigamuchira kumbe. Tiri panyaya yekuregerera ipapa nekugamuchirwa kune munhu wamakatorera laptop musina kukumbira munoti chii kwaari? Kwaari ndomukumbira kuti andiregererewo ndakatomukanganisirawo ndakabatikanawo panzira yandakashandisa yange isingaiti ndokumbira kuti andiregerere ndatombomukumbira tichitori kukotiko. Makada kutombozamawo kuti nyaya itodzorereka but ngeya too late. Nekunamata okuva tichito kuna Mwari ndofunga kuti vakatotiregerera. Ngatitarisei daudzokera paupenyu hwekuti kana ukakura baba vasipo zvakaoma zvakadini? Zvakaoma zvisingeri because ndine zvitondidyawo mwoyo kutoti inini hama dzangu handidzizivi neida kutodzizivawo pamwe ndizvo zvimwe zvinhu zvine chitokonzeresa kuti pamwe nditoichi zvinhu zvakadai so because ini panditi pane zvotondidyika mwoyo because hama yangu yandinongoziva ndimuchemberi vangu chete vaningina vakoma vangu kana vanasekuru vangu kana chi pano vandoziva kumusha ndinongoziva kuti kuwedza goto kuwana muchemberi uko inatsana pokuenda handikuziviwo ndinongoziva kuti musha kuwedza ndakangokurira mutauni but mutauni macho zvaitorimawo but asi hapana kana surname yekwababa yaunoziva yakambotaurika yakambopunyikawo munhu achingotaura kuti iwe uri mwana wekwanini? Hapana. Aiwa I think zvinogadzirika hazvo nekufamba kwenguva asiwo kana baba vari munhu akanga akaroora pane zvinozongogadzirika kumusha vanotoziva munhu akauya akaita se akaroora kana vakanga vachizivana nemukwasha wavo asati ashaita kuramba uchitana handite zvinhu zvakunamata kuramba muchinamata uchiti Mwari dai mandizarurukirawo kuti ndizivane nehama dzangu ivo amai vachiita se uchitaurawo navo ivo amai zvinezvi panyaya yako wati vari kuuya kuno kwachikona vanouya vachikona munhu akakuregerera here pamhosva dzavakapara kana uchitizviona iwewo mashoko avo pamunosangana vanoti kundiregererawo ndoti havana kundiregerera but inyaya yekutotiwo ini situation yandaiva nayo ndichimbovaudza ivo vaitozoonawo but ini ndindakazozvikonzeresa ndika vekuti dai ndakaramba ndiendawo kumachina kwandaitosenzawo pamwe zvaitova zvitori nani kana kuendawo zvimapisi job zvimwe zvatombowanawo mumalokesheni kana pane munhu atingaivhura kadovakisa matonzi dzurutsaiwo takada kumanyirira life isiriyo zvandakatoura nguva isati yakwana asi zvinozvi ndototi ndakatodzidza because handikuona chiro mabasa ari panape mafeji ari kuya everyday zvazati gweri yakazara nemabasa yakazara nemabasa ndine pekutangira handiti saka nawoda kutanga workshop yako hamnezoti atazvitaura ndezvipi zvaunoda kuti utange workshop yako pamba tombotanga nepamba? pane pachidiwo zvinhu zvakaita sezvanenge chitokumbirawo kuvanhu vanobatsira simu dzako izwi mbichana zvanenge chikumbirawo tiwo vanhu vanobatsiri nazvo zvakaita semaworksuit matools ekushandisa pangotoko kuti matools ekushandisa nemaworksuit isati aziye munhu ada kukubatsira anenge asingaziva handiwa zvoto saka at least ukataura iye anotofamba mashopu achitaura kuti chicha chiri kudiwa naCharles ichi chinoita mari yakati anotonobvunza kuti nai ndipewo test meter panodaiwa test meter maflaring kit macopper pipes anenge ari pamaevaporators panodiwa nemaworksuit masafety matype like magas tanks eko anoshanda kurefrigeration
Okay. nema screwdriver anopanda kuitira pakuvhura nema Allen keys anoshanda kuvhura bhoozi inozvikwa nemamodern mafiriji ayo ari siyana yakudhara saka kudo maadvance matools acho anenge achidiwa. Ndambonza vamwe pandaita interview pandakaita nemwe munhu aita zveauto electric pane chinhu chinodictator kuti fault iri papi kwenyu zviriko here kurefrigeration? Handisandaziva usati wazise munhu ane 3 months atanga asi ndakavabvunza ndichatovabvunza pano muzondiudza kuti vatichi. Pane here mashoko zviri mukati mehana yako zvausati wataura muupenyu hwako kunze kwezvimwe zvese zvatataura zvaunoti zvandisati ndaona mukana wokuzvitaura kana kuti hapana wandati ndazvitaurira zvauda kutaura izvi zviri pano paSly Media TV? Zviviri zvinhu zvandoda inotaura nezvekuti zvepamwe pangu chepo ndechekuti ndakatokwanisa kukumbirawo kuti ndakawana vanondibhadharirawo mari kuti ndinyore matest angu andiri kuita e3 subjects. Aiwa, e3 yakatobhadhara kwatosara unonyora kureva refrigeration kana panozodiwa mari kuti ndinonyora theory yangu nemapractical. Refrigeration abudo panzive kuti munhu ari nani ndisaramba ndizodzokera kumashure kune mabasa akashata ndaita one chinozondiraramisawo ndiri panze because ndoti chungu dzangu ndizoti nditoraramisawo mai vangu vandichengeta kusvika pari zvino. Ndimwewo ndechekuti kuzoonawo hama dzangu izvo zvimwe zvinondzimba izvozvo because handitoshiya kuti ndovaudza sei zvemberi because kwavariwo ndakavaudza inotoita nyaya because nditoshiya kutozvitaura nendikurarama ndichingoenda ndizotoo pamwe panichabudawo jero ndakavaudzawo pamwe kuti ndakaita zvekuti ndakarota wandonopitawo neimwe nzira ndakarota nyenzi menda kumushako pamwe pangabvuma because waudza straight zvonetsa. Zvonetsa. Aiwa, ndinofunga naivo vachaonawo interview vachinzwa Charles achitaura kuti ndo zvishiro zvemwoyo yake. Unoramba uchingonyengetedzawo zvisiri zvehasha uchitaura naamai uchikumbirawo kusvika vazosunungurawo mwoyo wavo kuti vakutaurire kuti nhoroondo yeupenyu hwako nehama dzako zvakamira sei. Nguva haisati yakwana chete asi baba vanogona kunge vachitoziva andi tinovapa mukana anditi. Then pekuzotangira manje kana kuti orati hauna kuwanako basa hauna kutanga kutengerwa zvinhu zvekuti utange kuita workshop yako unokwanisa here kuti munhu akanga ati ari kukuda kuti uye uzoshanda unomushandira? Izvozvo ndizvo zvandiri kutoti kana takatobuda jeri rinoka ndizvozvo zvati vanhu vavo ndovandichitotsvaga manje kuti vandibetserewo kuti uwane pekutanga. Totofanira kushanda ndiri ipapo ndichiwanawo bhozi zvinhu hazvingotange zvingori hai kuti unongotanga wawana unogona kutotanga nekutowanirwa iye anonge uchitoshandira chikura kusvika ndazotowanawo vamwe vanhu vachandibetsera through pabasa ipapo akushanda totoda. Aiwa, tinotenda. Charles Madzura, 20 years ndo makore ekuberekwa, akapinda muno mune nyaya yeunlawful entry, akatora laptop asina kukumbira akaitengesa chinangwa chakaroti aiwa ndaida kubhadhara masubjects ekuti ndigone kukwanisira ma-O levels angu, asi akazoudzwana nasekuru apinda munomu kuti aiwa munhu haufaniri kutora zvinhu zvisiri zvako, unofanira kunge uchizvishandira. Nekudaro prison yakamupa mukana wekuti adzidze refrigeration yaanotarisira kuti kana abuda muno achabuda ajourneyman akukwanisa kunge achiita even macommercial sanganisira macold rooms, maaircon achigona kunge achiagadzira mushure mekunge azvidzidza ari muno. Asi anotaura kuti agona kunge achiita izvozvo zvinodiwa mari yekuti agone kunyora trade test yake kuGweru Polytechnic. Kana makasununguka vari kunzoko vanzwa mwoyo wavo kuti vayamure mwanakomana ari kuda ane shungu yekuti abudirirewo muupenyu, akakura baba vasipo,
baba vake haavazive. Nekudaro tingatotaura kuti iyi nherera ari kudawo rubatsiro rwedu isusu. Agoni kuita nherera kana isusu maZimbabweans tiripo tese takadaro. Charles mwana wedu, mwana ndewe munhu wese. Nekudaro shungu yake tikaizadzisa zvinogona kuti zvimwe zvinhu zviite zvakanaka mukati meupenyu hwake. Nekudaro tinotora mukana uno kuti kana muchinge muine shungu yekuti mumubatsire wawa prison, ndo pamunokwanisa kunge muchifonawo zvakare kana kwatiri isusu kuno kuSly Media kuti inini ndoda kubatsira Charles pakubhadhara mari yake, ndoda kubatsira Charles pakumutengera equipment yekuti agone kutanga basa rake refrigeration. Ndikanitora mukana uno wokutenda Charles tinotenda zvikuru kwazvo nokutiwanisa mukana wokuti tikure uchiri mukomana wechidiki une upenyu hwakarevesa kumberi kwako. Mira nemashoko akadzidziswa nana sekuru munomu nanagogo munomu kuti ugove mwana akanaka anogamuchirika musociety. Tinotenda ndiye Charles Madzuru. Tinotenda takamirira tarumbedzwa rudhenya tiri pano pawawa prison tiri kuno kugwero zisana Silvester tapfumanai kana kuti simbi yebasa tiri pano paSly Media TV chirongwa chinonzi Home Away from Home.